kuru uripo wemuzandiye Jesu anofarisa warombo inzwa izwira Jesu zitara keritendwe zitara kerikuzwe zitara kerimwe Jesu nde Jesu zitadzo zvasunungurwa inzwa izwira Jesu famba nyina yekudenga tigereko na Jesu zitara keritendwe zitara kerikuzwe zitara kerimwe Jesu nde Jesu mbiri kunyenye ya mari ndino dawira Jesu ndino disazitairi ramuponesi Jesu zitara keritendwe zitara kerikuzwe zitara kerimwe Jesu nde Jesu zimwe ndatadza ndinoda kunzwa zitara Jesu moyo wangu wanyaradzwa ngezitaro ra Jesu zitara keritendwe zitara kerikuzwe zitara kerimwe Jesu nde Jesu ako iye achauya nembiri neupenyu tichafara kutaura ruponeso rwa Jesu zitara keritendwe zitara kerikuzwe zitara kerimwe Jesu nde Jesu zitara keritendwe zitara kerikuzwe zitara kerimwe Jesu nde Jesu Jesu nde Jesu zitara keritendwe zitara kerikuzwe zitara kerimwe Jesu nde Jesu Jesu nde Jesu Jesu nde Jesu Jesu nde Jesu. Kuwaye kuna mata moyo unanawa toya kuna Jesu bonesi wedu nekutenda toya
ane tsitsi kunzwa vana vachijema, zvese tinozvipisa pamakomba ake. Orapa wakaneta, zvakanaka kuwayo mukunamata, tinokomborerwa. Orapa wakaneta, zvakanaka kuwayo nguva yekunamata, apo vanoyedzwa zoisa kuna Jesu anobatsira nemoyo wekunzvira, obvisa zvinetso. Orapa wakaneta, zvakanaka kuwayo mukunamata, tinokomborerwa. Orapa wakaneta, zvakanaka kuwayo panguva yemunamato, tinozosimbira zvikomborero zvese tinozviwana mukusimbira iye. Hakuna dambudzo. Orapa wakaneta, zvakanaka kuwayo mukunamata, tinokomborerwa. Orapa wakaneta, zvakanaka kuwayo. Ngatinde kubhuku raDaniel. Daniel chapter 3 tichaverenga kubva pavhesi ya16 kusvika pavhesi ya18 tisati tawana nguva yekunamata. Daniel chapter 3 verse 16 kusvika pavhesi ya18 timbonamata. Ishe tinomudaidzai panguva inokosha, nguva yekudzidzwa kweshoko renyu pamangwanana ano tichipararira mukati memabasa akasiyana siyana. Vamwe vachateerera audio ino nekutarisa video ino vari munguva yeusiku, vamwe masikati, vamwe vachida kuinda kumabasa. Tinokumbira munhu umwe neumwe achateerera anzwe mweya mutsvene vachitaura, kwete munhu. Ngandidzikisirwe, imi musimudzirwe naJesu tanamata. Amen. Daniel chapter 3 verse 16. Shadrach na Meshach na Abednego vakapindura vakati kuna mambo, imi Nebhukadhineza, hatingafaniri hedu kukupindurai pamusoro peshoko iri. Kana zvikaitika hazvo, Mwari wedu watinoshumira anogona kutirwira pavira romoto unopfuta kwazvo. Iye uchatirwira paruoko rwenyu, imi mambo. Asi kana zvikasaitika, zivai imi mambo kuti hatingashumiri vamwari venyu kana kunamata chifananidzo chendarama chamamisa. Mwari awedzere chikomborero pakuverengwa kweshoko rake. Musoro weshoko unoti, kana munamato usina kupindurwa, when prayer seem not to be answered, kana munamato usina kupindurwa. Ndine nguva zhinji tichiwana ingava message pafoni kana kuti kufonerwa kuti pastor ndanamata ndaneta. Pane nguva zhinji dzimwe dzandinotsanya ndichinamatira chinhu chakaita sechichi,
Vamwe vanototi ndave nemakore, vamwe ndevanototi ko mhosva yangu chiiko, nokuti chegumi ndinobisawo, nemupiro ndinobvisawo, basa raMwari ndinoita. Zvese zvinotarisirwa kuti mwenguva zvingaite kuti zvinzi munhu uyu munhu ari devoted. Handisi kuzviitira kupindurwa munamato, kwete, but ndiri kuita ndichizadzisawo mhiko dzangu dzekuti ndive nhengo yakatendeka mukati mekereke. Ndinochengeta musimba raIshe vachindipa simba, even nemhuri yangu, nekuchengeta mutemo waMwari mukugonawo kwangu nekugoneswa kwangu naMwari. Ko seiko munamato wangu usinganzwike? This is a very difficult question. But ndoda kuti pamaminitsi mashoma atichakurukura panguva ino timbotarisa zvimwe zvezvinhu, kana kuti umwe wevanhu kana chikwata chevanhu vakasanganawo nenyaya iyi, asi vakataridza kuti kunyange zvakaoma, kunyange zvisina kuoma, kunyange zvakareruka, kunyange zvakamira sei, vanoramba vakamira naMwari. Umwe wevanhu ava ndiJesu pachavo. Jesu ari mukati meGetsemani. Shoko raMwari rinotidzidzisa kuti mutoro wakanga urema apo Judas Iscariot akanga atoisa mari muhomwe, atopedza nevavengi vaKristu vari kutogadzirira kuuya nemabakatwa, vachiuya nemapfumo, vachiya kuzomubata. Jesu unoenda muGetsemani, unodaidza Simon Peter, unodaidza James, unodaidza John, anoti rindai neni pausiku huno, nokuti nguva yakuda kukwana. Asi anoona Peter, anoona John, anoona James vavete, unovati ko matadza neiko kurinda nguva diki zvayo, just 1 hour you could not watch with me. Watch therefore, so that you will not enter into temptation. Jesus did not bring these three disciples kuti vazomunamatira. Aida a company, aida vamwe vanenge vachinamata, aida kuti vazvinamatire vagorega kupinda mumuedzo. But when he was praying, Jesu achinamata, anoti Baba, dai zvaibvira mukombe uyu wadarika. This was the prayer of Jesus. Kuti dai machirega henyu kuti ndinofa pamuchinjikwa, hongu kuponeswa kwevanhu ngakuitwe, hongu vanhu havangafiri muchitema, but dai marega kuti ndichifa ini, mutsvage imwe nzira. Let me speak to someone this morning. Jesus knew that nzira imwe chete yekuponeswa kwevanhu kwaive kufa kwake pamuchinjikwa. He knew, Jesus knew that na John akachema paakanzwa ndianiko ungazarwa chisimbiso chebhuku iyi, nekutarisa mukati mebhuku iyi pakashayikwa munhu kudenga, pakashayikwa munhu munyanza, pakashayikwa munhu panyika, pakati pengirosi pakanga pasina munhu aigona kudzikinura munhu mukati mechitema. Only Jesus himself ndiye aikwanisa kudzikinura. But when things pazvakamumanikidza nekuda kwekuomerwa, nekuda kweunyama hwaKristu, pakanga ari in human form, I'm talking about when human was in action. For Jesus was both human and divine, intertwined together. But haana kushandisa humanity, divinity, pakanga ari pano pakuti vanhu vagozoguma voti haiwa haangave example, nokuti anga ari Mwari isu tiri vanhu. Saka anga oremerwa, unyama hwakanga horemerwa. Kristu akashumba kuti zvekufa pamuchinjikwa bodo izvo handichadiba, dai mazama imwe nzira. Kana mutoro orema, ndoda kutaura newe munhu waMwari, kana mutoro orema, zviro kwazvo unodyiwa rutendo. Kana zvichinge zvaoma, imwe nguva unokangamwa kuti kunoimbwa rwiyo. Regai nditi hapasi pese paunonamata. Vamwe vangafunga kuti kana zvazooma ndo panichanamata. Nguva anenge waomerwa hautsinzine, hakuna munhu anotsinzina kana achinge asangana nenjodzi yakakura kwazvo.
tinenge tongoita zvekubhengenura munamato yakanamatwa panguva yerugare. Jesus himself akaremerwa nemuchinjikwa, akaona kuti nyaya yacho yakanga yarema, akanga asingatye kufa, anga asingatye kutakura, asi nekuda kwechitema chakanga chainda pamusoro pake, zvitema zvedu, kuremerwa nezvitema, Jesu akanamata munamato. Ishe dai zvaibvira mukombe uyu wadarika. This was the prayer of Jesus. But dai akamira ipapo, it was going to be disaster. Tinogona kuwirirana newewe neni kuti dai Jesu akagumira munamato wako ipapo, kuti Mwari Baba dai zvamira zvekufa pamuchinjikwa, then Mwari vopindura munamato wake kuti Jesu arege kufa. Ngatimbofungai kuti zvii zvingadai zvakaitika. Umwe mubvunzo waigona kubvunzwa naSatani ndewokuti, mamuona, ko akabereke gweya hako naMaria, uchikura uri mukati memusha, uri mwana asingazikamwe, wakapotsa warambanisa Maria naJosefa. Josefa dei pasina denga rakapindira anga atoramba Maria, nokuti akangoona nepamuviri. Ko wakapambadzirei nguva uchibva kudenga ukauya pano panyika, ukararama nesemunhu, ukariska upenyu hwako hwokuti ungadai wakafa? Wakapambadzirei nguva yese 3 years? Vanhu vachitokubvunza, ndiwe here Mesiyasi? VaFarisi vachigwisana newe uchitaura kuti ndakabva kudenga. Zvino zvabatsirei dai Jesu akaguma ipapo? All these questions dzingadai dzakashaya mhinduro. Let me talk to someone this morning. Mwari wedu ndiMwari anoziva. Pawakaremerwa ukataura zvimwe, Mwari haana kutevedzera zvawakataura. Mwari akaindirira mberi neprogramu yakakunakira. God does not answer our prayers according to, but accordingly. Mwari haapindiri minamato yedu nekuda kwezvatenge tataura, but anopindura nezvinoenderana, zvazvakanakira. Jesus then said, Father, let not my will be done, but yours. Kuda kwangu kurege kuitwa, asi kuda kwenyu kuitwe. Remember, tiri panguva kana kuti pamubvunzo kana kuti padingindira rinoti, ko kana munamato usina kupindurwa, when prayer seems not to be answered, what do? Apo munamato uchita sekunge hauna kupindurwa, because munamato yese inopindurwa. Ameno kana mazvinzwa, minamato yese inopindurwa. But kana munamato uchizoita sekunga hauna kupindurwa, in other words, tiri kutoti hauna kupindurwa sekakumbiriro kanda ndaita, ndoita sei manje? So taita case study pano. Here the 3 Hebrew boys, Shadrach, Meshach, Abednego. Today Daniel hapo. History says maybe anga atumwa na mambo kuna imwe program inechekuita nehurumende. Maybe that day anga ari kumba, we are not told. Haana kuinda pamusangano wekunodedicata chitombi chamambo Nebukadnezar. But ukaitarisa mweyo chiprofita uchitaura, kunonzi yakanga yakwanawo nguva yekuti vakomana vazvimiririre pasina mukuru wavo Daniel. Pane imwe nguva Mwari paanokusiya uri pachena kuti umiririre chitendero chako. Pane imwe nguva Mwari paanobvisa shamwari dzako dzinonamata, paanobvisa vabereki vanga vachikunamatira, wave wega uri pakati pesango. What did you do? This is the scenario yatiri kuona vakomana vatatu. These are teenagers. Vakomana vangu vari vadoko, vakomana vakanga vakamwa zamu rechiHebheru, vakanga vakadzidziswa nevabereki, vakatefenyugwa vachiindwa navo mukati menyika. Regai nditi panguva ino, kana waenda Germany, kana waenda kuUK, kana waenda America, kana waenda kupi zvako, whether waenda kuchikoro kana kubasa, wave wega, vabereki vapo, makamera pasisina, hapasina mutemo unokutaura kuti pinda mumba nenguva dzakati, wakupinda nguva dzako, wakusangana neshamwari dzezera rako, hapana anokubvunza nhasi wavata kupi, hapana anokubvunza ndiani akavata kumba kwako. This is the time to stand for the truth, standing
for the truth, even vanhu vese vakabviswa. Let me talk to someone. Kana vanhu vese vakabva, iwe ukasara uri wega, unomira here naMwari? Vakomana ava vandichallenja. Ndoda kuti vakomana vachallenje mayouth ezwara nhasi. Kana vabereki vasipo, kana pastor vasipo, kana chechi pasina, kana pasina vanhu vekuziva, can you stand for the truth? Can you stand for your master? Oh, how I love Jesus. I have. Vakateerera pachirongwa chino, vakatarisa pachirongwa chino, ari matestimony anoti hongu tinomirira Mwari. Hatinei napastor, hatinei nelockdown, hatinei kuti vana elder varipo vakatarisa, mai varipo kana kuti baba havaripo. As long as Jehovha varipo, ndiri mumwe chete naMwari, ndinomira naJehovha. Ina handinei kuti vanhu vari kundiona kana kuti vakanditarisa. As long as ndina Mwari, ndinomira naMwari. These are the young people vatiri kunamatira kuti murabe makadaro. Mushinge pana Jehovha. Vakomana nevasikana vasingacheuki kuti ndiani ari kundiona, but vanotarisa vachiti ndiani ari kundiona, vaitarisa kumusoro. These are the boys and the girls vanofanirwa kuti nhasi tivarovere maoko kuti haleluya, Mwari akukomborere mwanasikana. Unoziva kuti handinei kuti baba vakanditarira, as long as ndichiziva kuti kuna baba vangu vari kudenga. Handina basa naSamaita, handina basa namurehwa. As long as Mwari wangu aripo, ndinonyara Jehovha, handinyari mai. Kana ndakura zvandaita, ndiregei ndiende, ndina Jehovha ndiye anondichengeta. All these are the fruits of good teaching yakaitwa nevabereki. Vabereki ndiri kuona sekunge vari kuti chiendai zvenyu vakomana, takapedza nemi. We are not told whether these were coming from one family. I want to believe they are from different families, especially nekuda kwemazita avo avakanga vanawo. By the way, these were the names dzavakazopiwa later, but vanga vane mazita avo. Therefore, kana vakabva mumhuri nhatu, vana mai vakati aiwa tapedza nemi. Kana maenda mave zvigondora, munozvifurira mega. Pane imwe nguva munhu waMwari paunomutsiwa kumunamato nevabereki. Pane imwe nguva munhu waMwari paunouya uchidziwa kuti nguva yeSabbath yakwana. Paunouya uchidziwa kuti ngatichiite munamato mangwanani. But there is coming a time paucharegwa kuti aiwa wakura chizvionera. This is the time that you must prove kuti wakadzidza. Kudzidza kusina practice hakusi kudzidza. Hamwe vedu takatendeka nokuti takapoteredzwa nemaziso atinonyara. Kana maziso atinonyara achinge abva, are you going to stand? Uchiramba uripo. Shadrach, Meshach, Abednego vakapindura vakati kuna mambo, imi Nebhukadhineza, hatingafaniri hedu kukupindurai pamusoro peshoko iri. This is the time yavakanzi vanamata, havana kupfugama kuchitombi chamambo. Vabereki vanga vasipo, but vakamira naMwari. Let me also quickly say that pane vamwewo vakatofugama, vakanga vabviwa navo kuBabylon, kuJerusalem. Vakanga vaitori chikwata nana Shadrach, Meshach, Abednego, but havana kutevedzera kuti euta zvavafugama neni ndofugama. Vakaramba vakamira. Tereresa, vanoti izvo mambo hatidi second chance. Hey, hatidi second chance panyaya iyi. As long as mahwisa nyaya yedu, zvatatomira izvozvi tatomira. Chandiri kuona apa ndechekuti vakomana ava vari kuti upenyu huno kunyange tikapiwa another 1000 years yekuti tipiwe mukana wekuti tinamate Satani, hatinamate. Zvatatotaura tataura. They were principled young people. I pray that pave nevakomana nevasikana vari principled, vanomira pamhiko dzavo, vasingatsukuduki, vanoti kana kuchida kutondibvisa pano noti vane katapira kudzura nemidzi. Handibve pana Mwari, handibvisiwi nemukomana, handibvisiwi neice cream, handibvisiwi nepizza. Ndinomira naJehovha. Handibvisiwi nekuklikidzigwa kuti uchandiramba. Kana wandiramba nekurambwa naMwari. Ndinomira naJehovha. These are the young people vatiri kunamatira this morning. You must be one of them. And then one other thing that I learned from that is they were very respectful. Even if vaimirira Mwari wavo vakanga vachiremekedza. Vanoti imi mambo Nebhukadhineza,
havatauri vachiti aiwasiyana nesu, hatina basa nechitombi chako, nezuro wakauziwa namukoma Daniel kuti iwe uri musoro wegoridhe, nhasi wakuita semuzungairwa uchizviita mutumbi wese. Hatimiriri izvozvo. No, they respected. We must respect even if we differ. Kunyange tichisiyana pfungwa dzedu, ngatiregei kubva paremekedzo yedu. I'm saying even today as youths, kunyange uchi une opinion yakasiyana neyababa vako, respect them. You must continue to respect them. Differ but respect. Kunonze vakati hatifaniri kukupindurai pashoko iri, timwe nguva tingazopindira zvisizvo. And then verse 17 says, kana zvikaitika hazvo, Mwari wedu watinoshumira angagona kutirwira pavira romoto unopfuta kwazvo. Iye uchatirwira paroko rwenyu imi mambo. Teresa, panapa vakomana vaguta remwe nyaya vakuti, mambo, kana zvikaitika hazvo zvekuti matikanda muchoto icho, mukaona matikanda, mototenda Mwari wedu, nokuti ndiye anenge atobvumira kuti mutikande. Muri kuzvinzwa here? Vari kutotaura kuti isu hatisi kunamata chitombi chenyu, but we want to advise you kuti mukaona matikanda muchoto, hamuna kutikanda nesimba renyu reumambo kana kuti nesimba renyu rekuti political muscle, but matikanda Mwari wedu achikupai simba, Mwari wedu atokupai mvumo. Teresa, itaura shoko iri utaura mukomana anenge ada kukuvhairira kuti handirambike. Ukaona wandiramba, itotenda Mwari wangu, Jehovha akubvumidza kuti usiyane neni. Teresa, ine handidzingike basa kana wakatendeka uchiita zvakarurama, usina kana chimwe chitongoni, usingabi pakambani, kana vachida kukudzinga, vaida kukushainira nekuda kwemakuhwa, kana nekuda kwekuti waita zvinhu zvinoshamisa pabasa, uchimirira Mwari wako, vataurire pachena, imi maneja, siwo ndinokukudzai, muri mukuru kwazvo. But mukaona mukandidismisa, mototenda Mwari, ndiMwari abvuma kuti munidismise, handidzingike basa nokuti ndinoshumira Jehovha. Teresa, ini komandi yangu yese pano panyika, ndimakandipinza basa, mukandinyora pano, but basa rangu chairo, chitupa changu chinobayiwa kudenga. Ndi Jehovha akandipa basa, iwo akandida, ndi Jehovha akaprova kuti danane. Ukaona wondiramba, ndiMwari abvuma, handibudi murelationship zvekumhanyiswa, nekuti Jehovha kana asina kubvuma otondikanda pakisheni. Ndoda kutaura nemi vakomana, haikona kuhlikidzira vanhu nekuhlikidzigwa nemunhu. Taura pachena, ukaona wazvibvumigwa, ukaona wazviita, atendera. Saka ufangu kuita stress, haufangu kuita stress kana uchinge warambwa, haufangu kuita stress kana uchinge wadzingwa basa, nokuti Jehovha anenge abvuma. Kana Mwari abvuma, anoziva. Jehovha abvumidzi zvinhu zvaasingazive. Izvozvi kufa kwaitika mukati memusha wako, muudze Satani, itotenda Mwari kuti wagona kuuraya murume wangu, haafe kana Jehovha asina kubvuma. Kana Mwari abvuma, ndokuti ndibude mukati memuchato, handibvi mumuchato munomu kana denga risina kubvuma. Hazvitaurike nemunhu anoshaina, achishainira murume asingamubatsiri pano akubatsigwa, nemunhu ane musikanzwa. Izvi zvinotagwa nemunhu akasimba. Vakomana vese ataura nokuti vanga vaziva Mwari musi uyu, vaimuziva kuti Jehovha ndiye akabata matomo, kwete kudenga chete. Vaitozoti ndiye akatogara pachigaro, Nebhukadhineza agere, but pamusoro pechigaro chaNebhukadhineza pane chaJehovha. Saka vari kumuzivisa kuti yedu haitongwi pano, inotongwa kudenga. Kanzi ukaona watikanda, wototenda Mwari. What a faith. And then they said another statement yandinoda ndeyekuti Mwari wedu watinoshumira. Amen. In other words, they are saying, uyu wako uyu hatimushumire, but watinoshumira isusu tomuziva achigona.
wako uyu haagoni. Dei aigona waisatitora nechisimba kuti kanda muchoto, taifanirwa kukandwa naMwari wako, but kutomubatsira uri kubatsira Mwari wako asingagoni. Come chechi yaMwari, isusu toshumira Mwari anogona. Saka kana wakuona wakuti kanda, wotoziva kuti uri kupruvha kuti wako Mwari haagone. Te wedu watonamata anogona. Rega ndikutaura munhu waMwari, tinoshumira Mwari anogona. Now varere kuti tinoshumira Mwari, watinoshumira ivara rinoreva kuti vakanga vachishumira kudhara vari kushumira ipapo uye vari kuramba vachishumira. In other words, vari kuti sekuona kwamaita timire, hatina kumira. Vari rakashandiswa rinonzi kushumira rinonzi falling down worship, kuwira pasi. Saka vakomana vari kuti isu muri kuti hatina kuwira pasi, hatingawiri pasi kairi. Takatomira kudai, takatowira pasi pameso paMwari wedu, hatingawiri pasi pameso pechimwari chenyu. Izvozvi tiri kutoshumira. In other words, they are saying wherever we go, we are in the mood of worship. Kana chidriver mota, ndiri mumweya wokushumira. Saka handikwidzi fambi mota, no ndiri mungushumira. Kana ndichidla palanchi, ndiri kudla ndiri mweya wokushumira. Saka handidle zvakavora. Kana ndiri board meeting ndichicheya, ndinocheya ndichishumira. Every time I'm in the framework of worship, hapana pasingashumiri. These boys are telling Nebuchadnezzar, haungatifugamisi, isu takafugama kudhara, hatufugami kaviri. You don't see us timire. In the way he is saying, imi mukafugama tinomira, kana mukamira tofugama. Nokuti wedu hatevedzeri zvenyu. Saka ndoda unditi mangwanana ano kumunhu waMwari, kana zvikasaitika kuti Jehovha wakuzokupa mwana, iwe usanamate Satani. Satani ngazvizive kuti ndisina mwana manje. Kana zvatonzi ndaakuma 50 ndatomira zvachese nemutoo wokubereka pasisina, chibva wazviziva kuti pakutonamata munhu ane hasha. Ndakunamata ndine hasha, ndichinamata Mwari wangu, handikunamata. Ishe tomutendai, hatinamate Satani isusu. Kunyange musina kutipindura semafungiro atiri kuita, tichakunamata ichete. Tichinamata kuti mutipindura kusvika mataura nesu. Kana musina kutipindura pane zvamatipindura, zvatakukumbira, tokumbira mutitaridze zvamatipindura, because mati munopindura. Zvino zvamusina kuzotipa mwana, matipei, chitivhurai meso, tione chamatipa chinopfuura mwana. Zvamusina kutibvumidza kuti tirambe tiri mumuchato, muchatipei chotadza chinopfuura muchato. Chititaridza, vhurai meso vanhu venyu. Kana munamato waramba kupindura nenzira dzedu, tichanamatazve muzita raJesu. Amen. God bless you. Umtewera kweseko Ndaziza kumusibira, gotonera kutizira, pamchinjiko weKalvari, Yesu anditungamira. Nofarira mtemo wake, nodani tungamire, rundo rwake rwakanaka, rwaeresa paKalvari. Jesu anditungamira, urendo rwese nguva dzese, arishamwari tinotondera Kalvari, tinofamba tisingatyi, nofarana Kristu Petro, nosimbira ndichaona shamwari yepaKalvari. Jesu anditungamira, urendo rwese nguva dzese, arishamwari ndinotondera Kalvari. Babangisi Leta nguwe Mungu msisi wena, Nangisi sitanga kuwe
ngiyakholwa uJesu ngifele wachitha igazi lakhe ukungikhulula. Ngiyakholwa ndodaneni engipha amandlayo konke ukwesela kwami kugcwaliswa yiyo. Ngalisiwa ukholwa kwami ngivusa amehlo mangamukeli isipho sami ngiphiliswe naso. Namhlanje nami ngiyakholwa uJesu ngifele wachitha igazi lakhe ukungikhulula. Namhlanje nami ngiyakholwa uJesu ngifele wachitha